Hoyo zvakamira sei sei, hamana Zimbabwe vanhu vanatsitswa kwamana. Munhu achangobva kuchipatara kunomuka kumubhedha ndiye munhu akutojambiswa jambiswa kumarali nekuda kwekuti akapiwa bhenzi rakumana musadaro. Anyway, welcome to SChinake TV. Kana uchinge iri first time yako kusvika panapa, tongokumbira kuti tongobaya subscription button nekuti usubscribe mahara hakubhadhariswe. Nhasi tave nenyaya yaChaplin Peter vakapiwa bhenzi nasei wiki nauchivhayo. Vanhu vari kuti bhenzi yavakapiwa ndo yavakushandisira manje kujamba jamba vari kumarali sezvo vanga vasati vapfuura. Tino ina here timurang. Tino ina here.